Aiwa, matire atoite. Aiwa, iwo ngoda unjinga kai. Kudzinga ndokudii. Ndakuona kautenda wakadai bata. Sanga dai zinjinda. Mwana dai zinjinda. Ona kazvinoitika. Ndesingati vanhu vazive kuti zvoita sedindonetsana nemakastoma kaunetsana nevanhu. Iwe wanga ufanira kunge wabhadhara. Anditi. Iye zvanga utotendera akazobhadhara iro. Haana kubhadhara. Iyo ndamboramba iro ndakubhadhara. Mambo wanchiramba iro ndakubhadhara. Kubhatika mazuva mangani manje kubva paya. Imi. Munhu akapinda mutona sekuti ane mari yechikwereti. Amukonza. Ndiye ndofambirawo zvinhu zvokuti ndiwane mari yechikwereti. Aiwa, azvino. Chindi pafoni. Foni yani. Makadu. Ifoni ndiye chikwereti iyi. Ndiye ito adiona chikwereti nayo. Ndiyo ifoni ndiye nditoendesa chikwereti. Iyo kuendesa chikwereti yacho ka. Chindi pa yo. Aiwa. Iyo saka alright. Satomboti iwo ndasanga nemuridzo wefoni. Oni ndipe mari yemakadho yeyo yaunayo. Zvinombotibatsire chizo. Inivheta iri kuita, iri kupomba mvura, iri kuisa maredhiyo mativi zvese zviri kuita patika. Problem yangu yetika ndekuti amount yakasara iyayaka. Ndapinda mutaundi ndisina. Mari itoriko kumba. Kana iwe uchigona kutera spereti, tera kumba kwangu handi kudini. Kati iwe handito akaya kuno kuzogadzirisa chinhu. Tikagadzira chikacha padara kunoka kokumba ndenda kunodi. Saka iwe ndongo yanobhadhara kunoko. Kuyo kunongo zuzira mrengo zuzira. Kuti uye zobhadhara. Iwe unopanga zvakamira chigadzira chinuka. Ngatanga abhadhara. Abhadhara ogadzirwa chinhu chake. Ozota patinetsani. Bozezvo iwe chinhu changu chanaka. Ndochitanga kutsvaka mari kuti pamwe semunhu mukuru unokangamwa. Handikangamwa. Ndakutora uko kuti uye kuya kwawakagadzirisa. Uye kuti asati wapedza. Iwe unopanga kuti matirera afambe boga. Ndisati ndagadzirwa chinhu. Pay first. Ndabhadhara. Ndogara pasa ndogadzirwa chinhu zvozoti kwai nditanga waita chiite on chizodaika ndiwo patakaita problem iwo zvacho chaita onika inini manje mari yacho haichabatiki chakushanda uchakubhadhara akona achagona kubhadhara mari yacho haichatovaniki mari yandakuwana iko zvinde mamwe program saka indapanga kuti takangosila ipapo kachongwe handiwa chinhu chako chiragadzirwa tinoita mari yakati muno kuvhura toita mari yakati kugadzira problem toita mari yakati kana chiro chinhu chakatsva gadget rakatarota mari yakati kugadzira mari yakati kuvhura mari yakati topedzera iko zvinova kuti anondodzingirira saka zvinetsi chinzwa mutemo wanda kuisa panapa mutemo wanda kuisa panapa ina undisiri mutemo unoisa makastoma ako ina handisiri customer bozi chinhu changu chakaita on handisiri customer yemunyini musatofamba munyuza rikwa ikachongwa nemari yedu ina handisina mari yenyu bozi makandigadzira chinhu ndisina kubhadhara akakuze ndine mari ndiyani iye zvinezvi hapana chinhu chabuda moyo chekusati chabhadhako chinobuda padhoo chadini chabhadhako sauri mwati ndikava nechinhu changu ndisina mari choorera kuno kumanje aiyo usauya nacho kana usina mari uya nacho wane mari yekugadzirisa nekuti isa hatina storage hatidi kuchengeta kana tangopedza kugadzira chinhu chako wotobhadhara wotora chinhu chakoasina chikwereti mutemo wemaugadzira ka including me saka mari yawakagadzirisa chinhu hauchadi kubhadhara kwani hachadi kubhadhara papasati pane mutemo makaudzwana nemari yenyu ndozoiwana imi makaita mutori nemhosva muno makagadzira chinhu changu imimika indisina mari nakumakuda mari mukagadzira mukandipa kutondipa chinhu ndisina kubhadhara makazwana namari alright ayo hazvinezvi foni haisi yechikwereti foni ndeyakuvera ndikutorere foni ugozoya kubhadhara foni ndekanzuru munhu ndeukanzuru ndatadza kubhadhara mvura ndikamundokupa foni akandivhurira mvura saka usaka kupinza mamwe maexpenseatadza kubhadhara pambuka chibhadhara nefoni sezvaunoda unoita kumvura iyi ndeyekukanzuru iyi yato yekukanzuru munoyekumba woona chunhu kuti chinoita here kuincluviland nechinhu chako nemari yako iwewe unogadzira zvinhu zvako wakachipisa hausati wambogadzira zvinhu uchidhura zvokusvika pakutora tirega ndiudza wandoshanda naye iye zvino izvi hapana chinhu chinobuda moyo chete chisina kubhadhara hapana chinhu chinobuda moyo chete munhu akagadzirirwa chinhu nyora risiti manyora risiti kana abhadhara mari yakashota anouya nebhalansi chinhu ozotora apedza kubhadhara hati munoona kuti uyu takamugadzirira basa rake riri kufamba izvi hachisi kushanda chiri kushanda right asi kubhadhara achakwanisa handiti saka zviri nani dene kwakuchinzi hatina kumupa pambu yake izvezvi izvi kubhadhara akatobhadhara nekuti kumunda kune kooma uyu mutemo wamaita muisei but muisei ndabuda bhozi mwari chuchi kuchisabuda muno chisina kubhadhara ina hanzi kubhadhara kai nditoenda sina kubhadhara saka toita sema ndichingouya isa risiti kachongwe zvinhu zvako zvawagadzirwa mari yacho iyi isa mari ndichipinda tinovhura mari yakati tinogadzira mari yakati tinoita mari yakati ndo tisagara tine chikwere kwete rwandoona mari yenyu ndichifambira ndidaizo totadza kutendera kuna tobigwa sadza nokuti kwanziwochiandombonopa half town akudza ndona manjeni ayo wati kumairiko gadzira basa revanhu rakasangana newewe uchiti unoisa mukastoma masola pamusoro peshopu yake enda unoisa kastoma manhingirinayo kastoma yakakumira zvinezvi ndakagadzirira tv ukafara hauna kubhadhara paya
hauna kusiya mari. Usatanda kubhadhara ukashaya mari ukashaya mari wagadzira chinhu changu right ukashaya mari izvo ndakagadzirira kwangu futi munda wako uri kudiridza mari yacho hauna futi kwete ndada mari ndakashaya mari wagadzira chinhu changu iwe unofanira kundibhadharisa sandagadzirirwa chinhu kwete kuti wagadzira chinhu wotanga kundipe mari akudza ndinaye ndiani unofanira kusvika chinoita mari yakati chinhu chenje mari yanacho ichi wakachongo handiti ndobhadhara handiti ndoenda kana misataivanosara michigadzira ndozodai wondibatire chinhu chakwete wandipa chinhu changu uchaenda kumboota mori kwayo nechikweri nini saka muchatodi kubhadhara kwete ndichadi kubhadhara mari iti handina pakati wakagadzira chinhu changu chiri kuita asi mari handina saka ichakuyi